bhoti regai zvibayane, asi magumo azvo chimwe chikomba tasa. Tsanambira mashoko atoona kuti panguva ino vakomana vanhu vakutyira upenyu hwevamwe vanhu vachiti mugore ratiri kupinda iri hazvipiri mushe. Tsanambira mashoko semunhu kwaitwa panapa notibva subscribe like out on the bell icon. Timira panapa pahend yamajara Jesu amudanyura achiti 2025 will be a torturous year for Zimbabwe, mainly with internal fighting within ZANU-PF and free for economy. From what I gathered from my few days of silence, Jointa side is likely to become victorious. However, we will see more details than ever before. Domashoko atagona majara Jesu achiti ayo pakanguva akanga akanyarara aka asikakomendi kana kuburitsa nhau pamusoro pezvirikuitika regime ari kuti vakomana general side inogona kuzviita. Pana vatona vanhu vanopinda vanyara vachiti regai zvibayane, asi magumo azvo chimwe chikomba tasa. Siyai zvipesuke zvichifurirana kuti 2030 bla bla muofisi. Isu vana tina zvirwe tinenge takangotarisa, asi magumo azvo kuchema chete. Mumwe anoitira chiti ma1, mumwe anoitira chiti people don't want Mnangagwa anymore, we are tired. Mumwe ndiye anogona chiti more deaths in ZANU-PF camps. No problem. Mumwe achiti let them kill each other. Ndomashoko atinoona kuti panguva ino aiwa sekufamba kuri kuitwa nawo ana majara jeros vachidiscover kuti panguva ino general aiwa vangona aiwa vari victorious mugore ratiri kupinda iri. Panapa toona kuti people they are affirming with this move. Vatira mashoko achiti aiwa rega vakomana vari kutaura zvana 2030 bla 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 vataure zvavo, but mugomo wazvo kuchachemewa. Tudze mafungiro enyu munozvii pamusoro pechiitiko ichi. Nyangome section yenu, subscribe, like, turn on the bell icon.